Ndebukulenti handiribo ona mudhara ati zizi zvake ndiDr D handiti ka unzwa zvakutaura Chamisa izvi ndo zvine musoro manje ndo zvatiri kuda izvezvo kuri zvazvo kuti Chamisa akapuwa mari kuita sei haisiyo nyaya hapana zvirongwa vanhu ngatironge zvinhu neshi nenzira yacho handiti imi vana veZimbabwe muchauya kwamuri ndikuzona tashungurudzika izvozvo ndiri kuZimbabwe izvozvi ndaona hazvisi kuita hanindizvo saka iyi uprising iri kutaurwa naChamisa ikai ndio uprising yevana veZimbabwe ndio uprising yakakonzera kuti vana vaende kuhondo vana vanofa kunana chimhoiyo nyadzonya kwese dorowa yangu yakuti tichisvinura vana vaZimbabwe netai nodzvinyiriri tosvikepi ngatisvinurei ndikuti hakunemi vana veZimbabwe ndini Dr D handizvo ndipa air mongonizwa vamwe venyu kuti amamandikanga ndokukandirai mashoko kuti shingai tarisai muone kuti vari kufira majeri vari kufirei kufira rusununguko chokwadi vamwe vakabva kumabhureti uko asi vamwe vakufa vari mujeri chi tisabatirwa today hana mashoko akawanda ndini Dr D asi ndokuti hakunemi vana veZimbabwe chisvinurai nguva yakwana handiti ndini Dr D munditeererese chisvinurai nhasi hana mashoko akawanda ndingakuudzai asika sorry zvirongwa zvaakuitiwa izvi nemufana yakanzi mwana mudiki atonge nyika saka nhasi akura asi nyaya yedu haiperi maelection ewayo 2023 iwayo tiri kumada because ndeyedu haasi aChamisa asi ndevana veZimbabwe ndozvatiri kuda isu nemi masoja majunior soldiers mese zai kuti mavhota haasi aChamisa ndeyedu tese vana veZimbabwe nambuya nehanda wacho nakaguyiwa wacho futi monizive vana veZimbabwe ndaneta ndinowanzo kutaura kuti imi vafana imimi majenerali ari kurova makatarisa nhasi handi ndiwo mufuta avigwa mangotarisa matemba todha tesa kwevo vanodlei ndudzei steki pai chii ichocho vana vanodzidza kupi chii ichocho voda kurudzidza kupi pasi pematende ndudzei kusina kana netoireti ticha chanesika kuti unoenda papi mwana wechikoro chanesika kuti unoenda papi ivo vachingovaka mazipalasi roads maexeni mazhinji ari kukonzerwa nemaroads havasi kugadzira road vanhu why because ivo vanofanira kufamba vari pai vari mudenga vanogadzira pake vanosvika pamusa pake iyo road yacho iri kunanga kudanga danga remwombe kwete danga rinoenda road inoenda kumashopu zvine musoro izvozvo ngatichingwarei ime michiitai kuti pamberi naChamisa nguva yacho yakuchizokwana manje ende yatokwana manje derere rikaraswanika rasina kuita zvakanaka ruvaziva asi kana ratonhora rurasiva ndo zvapo izvo isaneta nezvamunangagwa izvi hatishadi izvo ende futi kana ndikutokuudzai izvo tikutotora nzira iri kure imimi masoja ndakakuudzai kudhara mudhara Chiwenga ndakamutaurira futi ndini Dr D iwewe mudhara Chiwenga iwewe shona zvavari kuita nemajunior soldiers akwai handiti Chamisa akutaura kuti izvo uprising ichidini ichiitiwa nditika
Ndini Dr. D. Ku haina ropa rorasika. Ropa richarasika kune iye ane nharo. Izo nharo dzacho dziri dzei. Dzoti nekuti wakapwa chimukomba zvimakomba zvemaini. Wakatengerwa mine zvimota zvawo izvi. Ndini Dr. D vana Zimbabwe. Ndati hatishadi. Zotanzirambe chingota zvakawanda wanda ka. Inini ndakuti imi majunior soldiers. Ndimune simba rese naChamisa naChiwenga. Ndini Dr. D ndikutaura. Chiwenga, Chamisa, nemi masoja majunior soldiers ndimutora nyika. Makusense within 4 hours. Toenza Zimbabwe yakupembere. Anditi ndapedza. Ndini Dr. D. Ngatina matei. Mina matei atakuzoedza ndekupedzisira. Ndizvo. Nandi Jesu wanza akafa kamu. Kwembuya ni akafa kangachimuka futi. Naye isekurisha minika wacho. Ngwadi yakwana. Hauzinzise wakomana. Thank you. Today izvo zvandatare ndofunga mashuka rinani. Ndini Dr. D. Ndikusiya murunyararo vana Zimbabwe. Thank you. God bless.